something must tend to become abundance. Mwari ngavarangarira kubata kwako, makore ako ngashimire nemvura, mvura zvakanaka ngaituruke, mvura yekuti uendestand wake panonzi pako ngaichina muupenyu hwako. Ndinoramba mweya wokuramba uri rocha. Now is not your portion. May God manifest his word over your life. Ndakuda kuti uchibva mu nothing uende mu abundance. Let us stand, we need to pray. Kunoba airambe nothing azvite. Ndaiverenga verse nothing paverengwa 6 times. But on the 7th time there was a change of a message. Pakachinja kusvika Elijah zvanzi vakatozenda vachitiza mvura. Ndinofara kuti Elijah haana kukumbira mambo aiva nemabhiza. Zvanzi akaudza muranda kutaurira mambo vafanotungamira. Aifanwa kutokumbira kuti ndipewo transport nokuti mvura iri kuuya. But to me so surprising, haasi kukumbira. Mwari ngaakubvise pamweya wokukumbira, ngavakupe nyasha dzekuti waunofanirwa kukumbira uchavadarika. Bhaibheri rangu rinoti wakaovateka the chariots Ahab kuenda kuJezreel. May God give you the grace to overtake. Vanga vari pamberi pako vaiva nemabhiza nezvimwe zvese, ngavaone nyasha dzichabata paupenyu hwako. Ngausvike iwewo, ngavashamisike kuti wasvika sei. Nekuti kune vanofungidzwa kuti kana asina kukubatsira hauna kwaunosvika nekwaunoenda. Bandiri kumushumira Mwari wamasimba ose. Vanhu vasunduruka vasiri kukubatsira, vakudadira vaenda nemotikari dzavo. Mwari ngaakupe nyasha yekuti uve nezvinonzi zvako. Zvino mweya waMwari wakauya pamusoro pake akamhanya kudarika mabhiza. There is a divine speed to overtake those vasinganamate Mwari. Haungafananidzwe wewe. Haungarambe uchinamata Mwari uchikumbira vanhu vekunyika. Haungarambe uchimakisa Mwari wako kuti wapedza kunamata unombera maoko kuvanhu vasinganamate kuti hama dzangu handina chekudya, wabva mukunamata Mwari. Haunganopfugama uchiombera maoko vanhu vasingazive Mwari waunonamata. There must come a time yekuti nyika ngaizive kuti uri mwana wemhepo iwewe. Nyika ngaizive kuti hausiwe kupemha, una Mwari mupenyu. May God give you the grace to overtake. May God give you the grace to overtake. May God give you the grace to overtake them. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. May you turn nothing to become abundance. May you turn nothing to become abundance. The grace, the speed to overtake. Mweya wokudadirwa, mweya wokupemha vanhu vasinganamati. Tiwanire nyasha sevana venyu, tiwanire nyasha seministry, tiwanire nyasha sekereke. The speed, the divine speed to overtake them, to overtake them. Hatisiwe kupemha, hatisiwe kukumbira. Kereke ngairopafadzwe. Ive nezvinhu zvayo. Kereke ngairopafadzwe. Ive nezvinhu zvavo zvinobatika. Baba, taneta kukumbira nyika, taneta kuhaya nyika, taneta kutsvaga zvinhu kune vasingazive Mwari. Imi makarangarira Elijah mukamupa a divine speed. Remember your ministry tonight. Remember your people tonight. Give them divine speed. Give them divine speed. Tipewo nyasha dzekumhanya kudarika mabhiza enyika. Tipewo nyasha dzekubudirira kudarika vasingakuzivei. Muzita raJesu Kristu Nazareta.